fire murise. Blessed ngoma murise. Aiwa zvesibo. Munitwa do. Ndetwa pista kana kuti reality mambo. Wrong ndova kuti heavyweight chi reality. Must awandisa. Must 5 muno wanera man. Ndezvo mastreet ngoma musiya kama geto utatanga kutumidza mazita. Ore mazopera mushi. Aiwa bo ngoma. Ore saka ngoma pista munoita nezvi. Ngoma pista vanoita zvemusic. Okay. Yeah, timo music industry Zimbabwe. Music industry ine mazhendra akawanda munospecialize nekupi kucheko kwakatizana kuzimdanzo but ndoimba zvese. Okay. Yeah, I'm a versatile imba any. Kwese unokwana? Yeah, kwese unokwana. But kwako cheko kwari kumira nako ndikupa uri. Kumira nako zvaizvizvi kuzimdanzo. Ndo wakanyanyore mberi. Okay. Samazitanga rini zvezimdanzo? Zimdanzo takazotanga edu pane time. Ati tongoti kuma 2019 ndipo takazobudikirawo muzvinhu zvakaitwa power because ngoma wangu tawanda sekala zvezvi sekala ndo wanga vatipushawo kuti kuendawo palevel riri better wangwari kuyala nation. Yes. Mabanditi man hatisandi kuyala nation timu rangu anafani chogara mazuva aya chichichi. Okay. Saka izvozvi uchiri kwere vanoti wakutitiwo zvako iki ndosaka ndakatorowa imwe song yekutanzi vanondibvunza uchiriko here kuyala nation ndichivaisa because everywhere I go ndogara chingobvunza uchiriko here kuyala nation alright. Saka mukomapista vanobva kupi? Vakurira kupi vanobva kupi? Komapista kwakabva vanobva nepadomboshava. Okay. Domboshava ndokwakabva but zvimanje unoziva tenchimbosimba negeto since chi ndopadhuze nezvinhu maziva. Alright. Saka ndokwauchirera kuti zvaizvozvi tirimo mugeto kubatikira zvangu pabudirwana. Alright. Saka mune makore mangani mudare? Makore ekuberekwa ma-early 20s mukomati. Saka ndiri muyouth man. Akachiri mufana abo. Alright. Saka mune matracks mangani makarekodha ubva pamutange kuimba music? Pachange kuimba music handizivi. Matracks angu akawandisa. Igozha but chatinotoshuvirawo ndechikuti matracks ambonzwikwa nevamwe. Haasi kunzwika? Music I believe kuti havasati vanyanyatsoinzwa. Because vakainzwa vacharesponda zvavo. They will respond. Maybe parimboda chimwe chihiti chinomboti bvu. Waiziva? Handizvo chakati bvu chinovhurira mamwe matracks ese kumashure but trust me ngoma rese ratinoita toita make sure yemashure kuti ngoma chi kufanira kunge titori ngoma rakaipa. Handizvo hatorespecta vanhu vanotera music plus tine maclean lyrics. Malyrics edu akachena zvavo. Asi mamaya vamwe vanoimba zvinhu zviya zvisingazoterereke but zvinhu zvezviya unoziva kuti ndo zvinotopisa sometimes. Zvopisa hazvo sometimes but handisada riska zvekudaro. Alright, handi kuunderstand zvo. Toda kuti zita ringogara rakachena chichi vachingotemba naartist yavo vanongozoti uyu unomuridza anytime any day zvinoende kuti uri papa. Saka mukeria yako unoshanda nemaproducer api? Keria yangu ndoshanda so far Recycle ndo producer wemufamily since tiri kuyala nation. But maproducers atakashanda nawo ana simplex vese atoshanda nawo even the likes of Maselo chichi vanhu unowanika kweseko wani hatadzi vanhu vese ana re music takashanda navo the likes of ana Massive Villa takashanda navo ana Steez vese kuma live shows munombono perform live shows munombono perform like papa next Saturday tori kubindura ana Christ memndiri pa live muchitojambisa mafans tichitochimhanya tiripo. Aiwa iripo muno unombotidonhedzerawo ku one freestyle usati enda kumberi. Donedza rhythm. Makamanya no relaxa, Mr. Secret
Aiwa makanyanya mdara. Hey. Aiwa kumberi. Atanakirwa mdara. Manje saka munowanika papi manje pa social media manje. Wanoda kuzokutsvaga ichi. Pa social media makangoti pista reality mambo ndo pamunoona zvinhu zvangu papo. On my social media platforms base mangoti pista reality mambo ndo patobatike papo. Alright. Unowani wangoti pista chete unobva watongobuda. Reality mambo. Reality mambo. Yeah, reality mambo music, yeah. Alright. Asi kuna vanhu zvodobatawo zvedu WhatsApp numbers nini ipapo. Ukurumidza kubata tovapo zvinowani zvatiti nazvo. Vanobata pa number dzini. 0715 001 395. Ndo number, ndo wakwa number izvozo. That's 0715 001 395. Naye vichi baba. Saka ari kubatsira kuti upushe maworks ako aende kumberi ndiani. Ungozvitira kwega. In fact vanhu vanobatsira kupusha maworks angu varipo. I'd like to thank my team yandofamba nayo inonzi team reality Zimbabwe. Okay. Team rangu handikangano iroro big up on yourself team reality Zimbabwe, yeah man. Oh, ndo anombobatsira basi. Team rangu ana say Benjamin, Ivan Reigns and the likes ana boss Kuda, yeah man, like up on yourself boss Kuda. Do vamwe tukutoita nawo zvinhu vakatirongera show yekubindura yatinoita next Saturday. Aiwa respect. Saka respect kana kubatsira pusha maworks ana Ghetto Crown King ndo vanhu vachati Mad Minox. Respect. Papa ato promoter zvinhu maiziya. Aiwa hapo. Wakutozima manje nokutozikana nawo vanhu vangasingakuziva. Yeah, chokwadi. Tutwasimbisa big up on yourself me elder Mad Minox. Anyway, baby. Yeah, respect. Saka in 2 years time maybe ukono wasvika papi uko. Nekuimba. Zvinofana kuputika. Ini totobelieve kuti this year. Oh. This year munofana kutompupura kuti kumfana wangu akapfuura nepanapa chichipa. Maize. Because this year zvedu tiri kupusha maworks zvekusi. Oh, pane zviri kumberi uku zvakaipa. Zviripo zvichero zvakarekodwa zvozvo. This year trust me. Mahits ari kubuda. Toda kuti zvinhu zviitike. Alright, aiwapo tutongosvirawo kuti dai zvakatodaro titombowana new talent pamastreets apo. Yeah man, bless up. Yeah, respect. Meeting woman, thanks.